According to the story, the First Lady has personally demanded her arrest, although it is unclear if detectives acted on her information this week. She has reportedly vowed to repossess several houses which Tafirenyika allegedly bought using her son's money and without his knowledge. Uyu ndiye musikana uyu akasungirwa nyaya yemadrugs. Recently picture yake yakaenda viral achiita sei akakula zvake pamberi pema US dollars achiflexa achiratidza masuru achizviona kunge akaita sei akapenga. Hurumende yemageva yakatumira mbavha geva. Hurumende yemageva tiri kutongwa netsotsi yemesonuri geva geva. Takatumira mbavha geva mbavha geva mbavha geva geva. Matsotsi hurumende yembavha tiri kutongwa ne. Collins and Sean are Mnangagwa's twin sons with the First Lady Auxilia. Insiders says the growing family discomfort about Collins comes after recent reports linking him to drug abuse and falling in public. And Kelsey's arrests 2 days ago at her Greystone Park home in Harare for illegal possession of drugs. Kuna wachazoda the full story iripo pa the news hawks. Do story yandaita makuseni but zvisinei ndadzoka zvakare neupdate. Pamwe pacho tichida kutongokula zvedu tichida kutongoita yatinenge tichiita but nyaya dzacho dzinonzongoti tsoma dzangouya dzega tobva tangoremerwa tobva tatirega tikupei nyaya muzvinzwire muzvionere mega kuti chii chiri kumboitika panyaya iyi. Nyaya yacho iri kunzi yakora yaamwene nemuroora ende hapasisina kutombomira zvakaita sei zvakanaka. Inini ndinongodziwana dzakadaro ndoya nadzo kwamuri ndodziti bvu zvaakwamuri kufuga kana kuwarira. Ndisati ndapinda munyaya yangu zvizere kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate, namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauroda kuti ndifambire ndibate futi pasame number ipapo. Munozviziva kuti tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke, tisingakwate ani nani zvake handitika. Zviri kunzi nasekuru Chigocha Mazizi batirwa dare, ita kuti zvinhu zvako zviendeke. Kana uchiona zvinhu zvako zvisiri kufamba panyama nepamweya, bata sekuru Chigocha Mazizi. Zvimwe zvinoda kumbofambirwa woona kuti makwara ako akachena here, zviri kufamba sei uyezve zvakaita sei, zvakamira sei handitika. Saka bata sekuru Chigocha Mazizi panhamba dziri pascreen idzo. Unopinda mudare ravo vanotaura ivo sekuru Chigocha Mazizi kuti hakuna muzukuru anopinda mudare anodzokera akaita sei akadaro handitika. Usakanganwa kuvaudza kuti wabva nekuna DJ Holly vanoita sei vanokubatsira nechimbi. Right, tiri kuti chiko update yataura nayo zvamanje manje. Nyaya iyi yakora moto zvekudaro. Uyu ndiye musikana uyu akasungirwa nyaya yemadrugs. Recently picture yake yakaenda viral achiita sei akakula zvake pamberi pema US dollars achiflexa achiratidza masuru achizviona kunge akaita sei akapenga. Ini ndopaive pandinozoda kuuya paplatform ndakuudza vanhu chokwadi. Vanotanga kuti musamutsure, musadaro, musanzwira daro. Hayi, handinzwira vanhu tsitsi. Muri kumuona uyu achiflexa uyu nemazimari ese ayo akazara pasi apo achiposta zvake musikana. Saka nyaya iri kuitika ndeyekuti chii mhuri yeZimbabwe. Let me read it
for you. Ini handwanzofarira kutaura nyaya dzemusoro mangu, ndinoda kuti muone mega. Kusungwa kwaitwa kwese uku zvikanzi naDarabi Blessed Mhlangi. According to the story, the First Lady has personally demanded her arrest, although it is unclear if detectives acted on her information this week. She has reportedly vowed to repossess several houses which Tafirenyika allegedly bought using her son's money and without his knowledge. Mangozvinzwirawo mhuri yeZimbabwe zviri kutaurwa nemareports. Ndiyo mari yamuri kuona yaakabuda nayo musikana achiflexa iyo, achitenga zvake dzimba, achiita yaanoda, achifadaya. But vaakutyira manje upenyu hwemwana wavo mukomana uyo, kuti tanga takatarisirawo kuti tichakusiyira nyika, uchazomhanyawo waitawo munhu mutapa the 4th kana the 5th. But zvava kuita izvo hazvisiri izvo, waakuswerorohwa nemadrugs. Saka ndo mamiriro aita nyaya yacho zvamanje manje. Ende hanzi dzimba dzese dzaaitenga musikana nemari dzemukomana, achizvita akangwara, achiisa mumazita evamwe vanhu, chokwadi chinozongobuda pachena. Saka hanzi haasi kubuda mujeri murimandi nenyaya yekuti hanzi the supplier is not yet arrested. Saka anozokanganisa anozokanganisa kuita sei kuinvestigate kwenyaya idzi. Amen. Ndangoti ka quick update turi ndingokuunzirai kuti muonewo zviri kuitika, but ndo nyaya yacho. Isa comment mucomment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako. As for me, DJ Wally, the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now.